tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa maisamba show. Umu tiri kukurukura nyaya yehasha. Idzodzo hasha dzakaparadza musha, dzakaparadza makereke, dzakaparadza nyika, dzakaparadza nharaunda, dzakaparadza zvanga zvavakwa. Saka tati regai tidzitaure. Dzakaparadza ukama pakati pevabereki nevana vavo, ukama pakati pevarume nevakadzi vavo. Asati apinda muchikamu chino regai ndikutendei zvakaperera. Tiri kukuonai zviuru nezviuru muchifarira Facebook page yedu yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Hadzimwedza handisirini kani zvinongotambika handiti, asi tiri kupanana mhute sezvinoita makomo. Tataura nyaya yehasha muzvikamu zviviri zvapfuura. Tiri kuona kuti hapana kwainosiya, asi chiri kurwadza ndechekuti hanzi makudziro awakaitwa iwewe neni anogona kutibata kumberi uko, kamoto kamberevere kanopisa matandari mberi uko. Kuzvino kana zvese zvongoitwa pachisimba, kana zvose zvongoitwa pakukanganisana zvinofamba sei? Asi patatanga chirongwa, kudzanai wamboti dzimwe nguva pane kamwe kanenge kunanaira kuurwere. Tombokanzwa ikako. Maita basa maisamba. Toda kuti urwere hwezvepfungwa uyu hachisi chinhu chinonyanyotaurika mararamiro edu nemagariro edu. Saka sekudaro nguva zhinji tinogona kutadza kuziva kuti chave pakati pedu. So dzimwe hasha dzacho ndedzekuti shuwa pamwe iye wachona anotodzita ukatotaura nemushure madzi anogona kutoti zvinongoerekana zvaita, dzimwe nguva ndinotozama ndinotodini. Saka unozoona dzimwe nguva vanenge vauya pamwe vavasekuru vaitawo pamwe mamwe matambudziko zvazovasvitsa maybe kuna nachiremba kana nyanzvi dzinoona nezvekugadzikana zvakanaka kwepfungwa. Pakuda kubvunzurudza nekunzwisisa kuri kubva nyaya idzi, unonzwa zvimwe zvaiitika kumashure zvichiitwa nevanhu vakasiyana siyana kuti saka apa baba vaizodai, apa mai vaibva vati kana vakatsamwa vaigona kutora kana voti ni ndoda kupisa musha uno kana ndoda kudini, baba vaizoti kana vatsamwa vodai. Wochiona kuti kunogona kune zvimwe zvava kuti uyu hauchasingori hasha dzoga, zvine urwere hwepfungwa hunogona huri kumashure. Saka sezvinei manje munenge matorarama mwana atobarwa 40 years atokura, ende tinototi isusuwo tinotoziva kuti even mutsvakurudzo mwana anorerwa nemubereki anenge ainewo chirwere kana chekushikana kwepfungwa ane mamwewo matambudziko anogona kusangana nawo nekuda kweurwere hwemubereki. Saka tatodhameja mwana, mhuri yachona pachezvayo nevamwewo veruzhinji. Saka tiri kuti nyaya dzekurwara kwepfungwa hadzidi kunyanya kusiyiwa, dzinoda kuti tifambirane nadzo patiri kufambira dzimwe dzose. Tisanyanya kudziti ndedzekunze uko, ndedzekumhiri uko, ndedzemeduwo mumusha muno. Ndikaita sendinopinda pakati pako apa tiri kutaura pamunhu ane hasha kapo dzatiri kuona kuti kana zvazokumberi uko zvaakurakidza kuti hadzisi dzega dzine kachirwere karipo. Iwe uri kutipa kurudziro yekuti ngatiregei kuzvisiya zvakadaro. Munhu iyeyo uyu munomutaurira herei kuti endai mbonovhenekwa? Munotaura makamira paiko nhai inorini? Munenge makamira pai chaizvo kuti baba womwana kahasha kenya kamudikani kanenge kasiri right, kana kuti amai madi kumbonotariswa? Tozviita sei? Ngatibatsirane. Ndoda kutenda chimwe chinhu chandoda kutenda pamusoro petsika nemagariro dzedu. Chero muhasha dzake munhu iyeye tinotoziva kuti mai Chisamba tikaenda nekuna vatete ningi vanogona kutaura naamai, vanogona kutaura nababa zviri nani. Saka kwakuendawo kunopotera kuti maybe vatibetsere tichiri kumana kuti tiwane kunosvitsa nyaya yedu kumberi. Then dzimweni dzenguva pamwe murwere wedu anogona kunge aine zvimwe zvaari kunzwawo, pamwe vana BP vava vanani. Patinosvika iko kuna nachiremba vai vanoona, ndotenda kuti unokwanisa kukurukura kuti asi ndine something chandoda kuti nditese ndingokurukurawo. Chiremba ndimazvikokota anozoona kuti osimudza sei nyaya ichienda mberi. Mazvinzwa kavadiwa tariri nevateereri chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Ngatiregei kuramba tichingotarisa chete kuti ndezverudzi. Vamwe vanobva vautanzwa nemudzimu, kusina nemudzimu wese. Vamwe iye zvinotakuona kana vana vedu vechidiki mumasaisai vaungoti akangozora tuponza akatsvuka nzi vane mudzimu wenjuzu, vane shavere njuzu, akangokwesha tumanga tukabva anzi vazoita. Hazvisi zvinhu zviri nyore kaizvi. Ndo urwere hwatiri kutaura ihwohwo hunenge huri seri hwekuti munongoona munhu akutanga kukuitirai minana yamusina kana kumboona. Ndiri kuuya kwamuri ndoziva kuti munosangana nenyaya dzemahasha mumabasa enyu imomo. Todiko nai memory? Tinotenda Dr. Chisamba, zvatinofanira kuita isusu senyika
ngatigarei pasi. Pane dambudziko rekushungurudzwa kwepfungwa atiritore sedambudziko muraramiro wedu. Mwana akarwara musoro tinomhanya kuenda kuchipatara, mwana akarwara mudumbu tinomhanya kuenda kuchipatara. Kukauya COVID tiri kupfeka mamaski. Asi kune kushungurudzwa kwepfungwa kusiri kuti kuri kuti vanhu vazhinji vari kungorarama. Munosangana nevarume wokuti anenge achingota anotaura nyaya yega, wotonota vari mumitingi yavavo ari kukurukura achimwaya maoko achidini. Idambudziko rekuti pfungwa dzake hadzina kugadzikana. Vamwe vacho inyaya yeurombo, vamwe vacho inyaya yekuti chero akada kupiwa mazano pane vamwe anongonzi iwe nyarara iwe nyarara iwe. Pfungwa yaataura ikazotaurwawo nemumwe yonzi hamunzwe kuma hamusina kuzvitaura sei kubva. Asi uye abvira kare achingotaura nyaya yake. Asi nechikonzero chekuti munhu akazvidzika zvinoita anopedzisira kuti anongoti pfungwa dzake dzese maviewpoints ake haaonekwi. Akada kusagestawo kuti ngatitii zvakati anongonzi uyu hamumuzive here, uyu hapana chinobuda apa. Saka izvo zvinoita kuti vanhu vagare vaine kushungurudzwa kwemupfungwa. Kwoitawo zvekare kwekuti munhu ari mumuwanano, ari mumuwanano muye zvinhu zvaanogara achiudzwa, anoudzwa zvinhu zvatinogona kuti pachirungu zviri negative, zvinhu zvekuti haukwanise kupfuurira pamberi. Mudzimai wake akachena anonzi kwaari kutamba navo vai vanomudza kuti madzimai anochena anda zvechihure, anda zvechipfambi. Kuti akazoona mudzimai wake achena mumba akutongofunga kuti mudzimai wangu saka achena ari kuti hazvechipfambi. Saka tiri kuti isusu ngatigarei pasi tigadzirise nyaya yekushungurudzika kwepfungwa yatinoti mental wellness. Tikaita sedambudziko, tikaritora senyika toriti iri dambudziko ratiinaro rekushungurudzika kwepfungwa, tinavo varume vari kushungurudzika mupfungwa, vekuti anogona kunge achiudzwa mashoko nemudzimai waakaroora nemudzimai waanogara naye kuti haiwa imi muri murume pachii chamakagona kuitisa vana pano chete, hamuna zvimwe zvamunogona imi. Ende zvechokwadiwo munhu iye ukamuona mupfungwa dzake akuziva kuti haana zvaanogona. Chii chaanopedzisira akuita? Akungoita hasha. Akauya kana mukereke chaimo achikurudzira vanhu kuita zvakanaka, anopedzisira akuita vekutukirira. Akaenda kana pamusangano wezvematongerwo enyika anopedzisira akungovatukirira. Kana akaenda pachipatara chapanotozika kunzi baba nhingi kana vauya shedzai mukuru wechipatara ndiye avaone nekuti vanotukirira. Asi inyaya dzekuti sevanhu hatisi kukoshesa urwere hwepfungwa kana kushungurudzika kwepfungwa kuvanhurume nekuvanhukadzi. Zvinorwadza, zvinobata, nekuti nyaya yekushungurudzana ndiyo iri mukati memisha yedu, ndiyo iri mukati menyika yedu. Chauinacho chisina mumwe hachifaniri kuitwa sechishandisiro chekuti komunei makazodii. Aiwaka pane zvavainazvo zvisinawo vamwe. Kushungurudzwa ndiri kuya kwamuri pasta, unoona munhu asatoziva kuti ndiri dhongi here kana kuti ndiri munhu, anenge achingotaunza aiwa kushata. Asi anoona kushata kwevanhu ndiani? Iwo Mwari vakati zvese zvakanaka. Wazodai imbotibatira iyo tione yekushungurudzika iri pakati pedu chaizvo. Yekushungurudzika itori pakati pedu nenyaya futi yezvatiri kutaura zvanhasi zvehasha. Vanhu vazhinji vane hasha vanoshungurudza vamwe. Tisina tadzokera kuna iye wacho washungurudzwa. Because nokuti zvinonzi munhu anopa chainacho. Aningataura muchirungu zvinonzi out of the abundance of the heart the mouth speaks. Chiri mumwe mako ndo chaunotaura. Nokuti pane mumwe hama yangu ndinenge zera naye akaroorwa, ndoda kuti ndipe somuenzaniso. Ainetsa nomurume akachipopotera murume wake stereki. Zvotaenda kunguva zhinji chingonoidza kuyananisa. Ndakazomubvunza ndikati kone mhaka yei? Takazoziva kuti baba vake vakanga vane hasha zvakanyanya. Mai vake vakakura vachishungurudzwa. Iye wakazviudza kuti ini mumuchato muwanano handinoshungurudzisa izvozvo. Saka hasha idzo dzatingatora inonzi behavior breeds behavior. Maitiro anozvara mamwe maitiro. Izvi zvinenge zvaribva kuna umwe wachona. Mukaona munhu washungurudzwa ari kushungurudzwa nomumwe munhu akashungurudzika kare. Saka panoita imwe yatingati hochekoche cheni yekushungurudza ikoko. Saka tinoda kuti tione kuti ini ndogara nchigara ndofunga pana makutondiziva. Ndoda kunzwa kwazvakambobvira. Saka ndaimubvunza chiti kone mhaka zvikaenda nokuti mai vangu vairohwa nababa. Saka ndakazviudza kuti ini murume asvika achindita izvozvo. Ndizvozvo zvinokutsividza ikoko matsive havake mucha. Pasta vanyatsozvidonongodza kuti kana munhu akatsikwa akagunwe kake kadika aka kachimurwadza asingagone kupfukunyura, iye anochiisawo gumbo rake pane mumwewo,
mumwe uchiisawo zidanda ipapo. Saka kushungurudzana ikoko kunotiunza muhasha dzisina basa. Ngatisangane muchikamu chinotevera.